ndauya mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudza nguwa dzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Tunautina Mwari mangwanani ano nechipo cheupenyu kutichengeta kunyange mudenda rakadai. We thank God that God has been so faithful unto us. Mangwanani ano tutatidzidze imwe nyaya inowanikwa mubhuku raLuka chapter 17 verse number 11. Luke 17 inobudisa Jesu achifamba pano panyika. Vanodzidza vanoti Christ was a great passerby. Ndi Jesu akanga achifamba achirapa vanorwara. Paapfuura napo Jesu pane zvizhinji zvaiitika zvakanaka. Saka vazhinji vakanga vachishuvirawo kuti dai Jesu apfuurawo nekuno nekuti Jesu waita akapfuura aisiya upenyu hwevanhu hwashanduka. But patinosvika pana Luke chapter 17 Jesu pane kwaari kupfuura achienda, but over aita setsika yake pane zvaanoita zvoda kuti tidzidze mangwanani ano. Luke 17 verse 11 inoti zvino Jesu akati achienda Jerusarema akapfuura nepaSamaria neGalilee. Ipapo akati achipinda mune musha akasangana navarume vane 10 vane maperembudzi vamire kure. Vakasimudza meso avo vakadaidzira kuna Jesu vakati, Jesu tenzi tinzwirewo ngoni. Ipapo akawira tsitsa akati, endai kunozviratidza kumuprista. Zvino vakati vachienda ipapo vakapora. Luke chapter 17 inoburitsa imwe culture yaiitwa kare kwaIsraeri. KwaIsraeri kwaitendwa kuti kana munhu akaita maperembudzi anenge akatadzira Mwari. Mukadzidza akaunti yemuchinda ainzi Naamani akanga ari a great army commander. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti akaita leprosy ndokubva adirectwa nekamwana kaigara nako mumba kuti aende kwaIsraeri nekuti kwaiva nemuprofita waMwari. Aenda kwaIsraeri kwaiva nemuprofita waMwari. Bhaibheri rinoti muprofita akati enda kunogeza kurwizi uzvinyike ka7. Apedza kugeza Bhaibheri rinoti ganda rake rakadzokedzana rakaita seremwana mucheche. Aripo ndobva adzokera kuna muprofita achida kumupa mari nenhumbi yekutenda zvakanga aitirwa. But muprofita waMwari ndobva aramba kuti handigone kutambira zvipo izvi. Muchinda ainzi Gehazi aishandira muprofita waMwari ndobva amhanya ndobva aenda nerweseri. Ndobva ati muprofita azofunga ati hunzai zvipo nenhumbi dzakamuchida kupa muprofita. Bhaibheri rinoti achidzoka kumba Elisha akamubvunza kuti wanga uri kupi, ndobva amunyepera. Maperembudzi akanga ari pana Naamani ndobva aenda pana Gehazi. Kuburisa pachena kuti kare vanhu vaitenda kuti kana munhu achinge aita maperembudzi akatadzira Mwari. Number 2, kana waita maperembudzi waisatenderwa kugara pakati pevanhu vaMwari. Saka waiburitswa kunze kweguta kuti unofira ikoko. Number 3, vanodzidza pamusoro pechirwere ichi vanoti
chirwere chekuti waigona kuluza the sense of feeling, zvekuti waigona kudonha nyama yemuviri usingazivi kuti wadonha nyama yemuviri. Saka kana munhu aita leprosy paIsrael, he was now considered unclean in the community. But patinosvika pana Luke chapter 17, Jesu paari kufamba kuna vanhu vakadaro, people that are now concerned and the people that are now told by the community kuti ava vaiti kana Jesu atifamba unopfuurawo kune vanhu vakadaro. Kubusa pachena inzwai vanhu vamwari kuti Christ is also concerned about sinners that we have labeled that these ones are now beyond redemption. Jesu kana achipfuura anopfuura kuna vanhu vanoita upombwe. When Christ is walking, unopfuurawo kuna vanhu vakanzi vaiti vanomwa doro, zvidhakwa nepfambi. When Christ is walking, unotsvaga vatadzi vose kuti vauye kuna Jesu. Saka Bible roti Jesu achipfuura ndokubva asangana navarume 10 vakanga vaine maperembudzi vamire kure. Pataverenga verse number 12 yatiti isu Jesu ari kupfuura between Samaria and Galilee. Saka kuburisa pachena kuti pane a great possibility yekuti pane varume vane maperembudzi vari kubva from Galilee, poita varume vane maperembudzi vari kubva kuSamaria. Mukanodzidza Bhaibheri zvakanaka pana John chapter 4, Bible roti Jesu akambonzwa nyota rimwe zuva, anzwa nyota ndokubva asvika akakumbira mumwe mudzimai patsime mvura yokunwa. Ndokubva mudzimai anyima Jesu mvura yokunwa, anoti handigoni kukupai mvura iyi mhaka ndeyokuti kudii, nokuti maSamaria navaJudha vadyidzana. Saka makaverenga John chapter 4 paiva neruvengo between maSamaria namaJudha. But kana mukaverenga Luke chapter 17, leprosy made them one community vakunze kweguta. Kwanga kusina basa kuti uri muSamaria, kwanga kusina basa kuti uri muJudha, kwanga kusina basa kwaunobva. Leprosy made them one community. Kubusa pachena kuti kana tichinge tauya kuchechi kuna Jesu, mumwe munyora achinyora anoti, for under the cross the ground is level. In despite of our educational levels, visina basa, vakadzidza navasina, vane mari nevasina, vakaroorwa navasina, vakafirwa navasina, but now kuna Jesu we have one common problem, which is sin, which needs one common solution, which is Christ. So Bible rokusa pachena kuti Jesu paari kupfuura ari kufamba kune ma lepers ekuSamaria, zvakare ari kufamba kune ma lepers eku Galilee. Bible roti pavakaona Jesu paverse number 13, pavakaona Jesu vakashedzera vose vakati, Jesu tenzi tinzwirei ngoni. Saka Bible roti Jesu achionekwa navarume 10 vane maperembudzi vakati, Christ have mercy on us. Saka pavari kuti Jesu tenzi tinzwirei ngoni, vari kutaura nyaya iyi vari mu-plural text. Vari kutaura vakiti Jesu tenzi tinzwirei ngoni, havasi kuti Jesu tenzi ndinzwirei ngoni. Kuburisa kuti pachena kuti varume vari 10 vane maperembudzi vakanamatirana nekuti vari kuti kuna Jesu tinzwirei ngoni. Kuburisa pachena kuti church varume vari 10 vakanga vari varume vari kunamatira. Makadzidza leprosy zvakanaka, yaigona kubata mumwe paruoko, yobata mumwe pagumbo, yobata mumwe pamusana, asi hakuna akanga ari nani kupfuura mumwe. Nomhaka yokuti dai wanga uri nani usiri kunze kweguta, uri mukati meguta. Kubusa pachena kuti mwe muimba achiimba anoti ndinamatire neniwo ndikokunamatirawo. That when Christ is looking upon the church, Mwari unotsvaga church inonamatirana in despite of our differences in our sins. Kubusa pachena kuti katadziro kana unosiyana, kune mhombwe, kune vanonyepa, kune vanoita upombwe, kune vanoita zvakasiyana siyana. But kana tienda kuna Jesu, ngatinamatirane Jesu gone kuti tura mutoro. Saka Bible rokusa pachena kuti vakanamatira vose vakati Jesu tenzi tinzwirei ngoni. Verse number 14 yabudisa pachena kuti Jesu akavaona vamire nechekure, ndokubva ati kwavari, endai kunozviratidza kumuprista. Go and show yourselves to the priest. Mukadzidza setup yekwaIsrael, sanctuary was located pakati pemisasa waIsrael, yotenderedzwa with the 12 tribes. Kubusa pachena kuti sanctuary ndo yakanga ichishanda maLevites nemapriest. Saka muprista aisawanikwa kunze kweguta, muprista aiwanikwa mukati meguta. Asi Jesu achiona vari vari maperembudzi, anoti endai kunozviratidza kumuprista. Mukadzidza Jesu panyika achirapa vanorwara, Jesu mukadzidza Mark chapter 2 verse 11, akasangana nemurume akanga asingafambi, ndokubva ati sumuka, tora nhoo dzako uende kumba kwake. Ukadzidza John chapter 9, ine murume akanga asingaoni,
ndokubva abvunzwa najesu kuti unoda kuti ndikuitirei, ndokubva ati Rabhoni kuti ndione, ndokubva Jesu amuonesa, ndokubva aenda kumba kwavo ava muna right. Mukadzidza akaunti yaMark chapter 5 pane murume aripo anonzi Legion akanga aine madhimoni. Bhaibheri roti Jesu akabudisa Legion madhimoni, ndokubva Legion aenda kumba ava muna right. Mukadzidza akaunti yaJohn chapter 8 pane mukadzi aripo anonzi Mary Magdala akanga ari chipfewe chekumagadharina. Jesu asangana naJesu, Jesu akamubvisa madhimoni akamuregerera chivi, ndokubva aenda ari right. Patinosvika pana Luke chapter 17 Jesu haasi kubvisa madhimoni, haasi kurapa maperembudzi vakomana, but ari kuti endai makadaro. Saka Jesu unochinja kaitiro kake kezvinhu pana Luke chapter 17. Haabvise maperembudzi asi anoti endai mune maperembudzi enyuya. Munyora achinyora anopurisa pachena kuti the journey of Christianity does not start up with the walk, that does not start up with the healing. It will start up with the walk, then a healing will come later. Bhaibheri chechamari kuti sanctification is a process. Munyora achinyora anoti each and every day, each and every hour, each and every week, each and every year, each and every decade, we are being perfected unto Christ-like character. That's why Jesus, that's why munyora achinyora book rinoti steps to Christ, kubusa pachena kuti kunaka until utasvika pachikwekwenhero cheutsvene hwaMwari tinoita mbichana takatarisa kuna Jesu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Saka Bhaibheri robusa pachena kuti Jesu akati endai kunozviratidza kumuprista. Ndobva vatanga vachifamba mbichana. Bhaibheri rinoti zvino vakati vachienda vakapora. Saka vakati vachifamba ndobva vapora. Ndobva rati mumwe wavo akati achiona kuti aporeswa akadzoka kuzokudza Mwari nezwi guru, akapfugama patsoka dzake achimunamata. Ipapo akanga ari muSamaria. Jesu akabvunza mubvunzo akati, hamuna kuporeswa here muri vane gumi? Ko vapfumi varipiko? Were you not 10? Where are the 9? Bhaibheri robusa pachena kuti vachiti vachifamba vachienda kumuprista vari 10 vakabva vapora. Mumwe wavo ndobva ati achiona kuti aporeswa, ndobva adzoka akakudza Mwari nezwi guru, achitenda Mwari, achikumbira, achitenda zvikuru zvakanga aitirwa naMwari. Bhaibheri riri kubusa pachena kuti Jesu akamubvunza mubvunzo akati, ko manga musiri 10 here? Ko vapfumi vamwe varipiko? Kubusa pachena kuti Jesu unobvunza an unanswered question nanhasi kuti ko 9 vakaporeswa naJesu vakazoendepi? Why 1 ari akadzoka kuzokudza Mwari nezwi guru? Pakandizama kudzidza vamwe 9 ndofungavo kuti vakanga vaine madzimai avakasiya mukati meguta. Vaiti kana zvikaita right tikapora maperembudzi tichadzokera kumadzimai edu. Vamwe vacho ndofunga vakanga vaine mabhizimusi nemabhizinesi avakasiya mukati meguta. Vaiti tikaita right tichadzokera kumabhizinesi edu. Vamwe vacho ndofunga vaitodzidza vaiva nemasemester ekukompleta, vakiti tikaita right tichadzokera kumasemester edu. Vamwe vacho vakanga vari vanhu vane zvavaida kuita mukati meguta, vakiti tikaita right tichadzokera mukati meguta, vachingoita right vose vakamhanya, but only one remembered, where did I get healing from? Ndobva vadzoka vakakudza Mwari nezwi guru. Bhaibheri ratizvo akadzoka kuya kuzotenda, iyeye akanga ari muSamaria. Kuburisa pachena kuti vasina kudzoka kuya kuzotenda Jesu vakanga vasiri maSamaria. Saka maSamaria panguva iyi vakanga vachiconsiderwa kuti vanhu vakanga vasiri right. They were considered heathens at this time. Kuburisa pachena kuti Jesu paari kutendwa arikuda kuzotendwa nemunhu anonzi necommunity, munhu yaaiti mutorwa, munhu uyu muhedhen. Asi muhedhen ndokubva auya achitenda Mwari, vasiri mahedhen ndokubva vaenda vasingatendi Mwari. Mukadzidza akaunti yaLuke chapter 10 pane nyaya iripo yemuchinda akanga apondwa ndokubva asiwa apelo lekufa. Bhaibheri rinoti muprista akapfuura ipapo akanyenyeredza, ndobva murevhi apfuurawo zvakare akanyenyeredza. Muchinda uyu akazobatsirwa nemuchinda anonzi a good Samaritan. Saka vakanga vachiziva vhangeri, vachiziva chiprofita chaMesiyasi aizouya, vachiziva sanctuary
the 10 commandments, vakanga vachiziva even the ceremonial laws at this time, vakanga vachiziva zvakakosha. Bhaibheri rati vakaenda, akava muSamaria akanga ari muhedheni ndobva adzoka. Saka Jesu anoti ko vapfumbamwe varipiko, hakuna akadzoka kuya kuzokudza Mwari, asi uyu mutorwa here. Busa pachena kuti vatorwa vane kutenda, o vanogona kutenda Mwari kana Mwari achinge avaitira zvakanaka. Maizviziva chechama kuti vatorwa o vanhu vasinganamata vanogona kukudza vabereki vavakasiya kumusha kupfuura vanhu vanonamata. Maizviziva chechama kuti vatorwa vanogona kuchengeta vana vakafirwa nehama, ndobva vachengeta otokura chana kusvika achienda kuuniversity. They are also able, vatorwa vanogona kupa vanotambura, vatorwa vanogona. Bhaibheri rati vatorwa vahedheni at this time vachigona, muSamaria achidzoka, vakanga vachiziva Mwari, vaiziva mitemo negumi, vaiziva chiprofita chemazuva, vaiziva zvakawanda, vakaenda hakuna akadzoka. Jesu ndobva anetseka akabvunza mubvunzo wokuti hamuna kuporeswa here muri 10? Ko vapfumbamwe varipiko? Hakuna akauya kuzodzoka, akauya kuzokudza Mwari, asi uyu mutorwa here. Jesu aine mubvunzo ari pakati pekubvunza. Ipapo akati, chisumuka uende, verse number 19. And he said unto him, Arise, go thy way, thy faith has made me whole. Jesu akati, sumuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Kubusa pachena kuti Jesu panguva ari kubusa pachena kuti 9 vaenda vakaenda vaporeswa, asi muchinda uyu paakaya kuzodzoka kuzotenda Mwari. Bhaibheri kuti Jesu akamuti chisumuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Kubusa pachena kuti paakadzoka kuzotenda Mwari akazodzokera aporeswa, zvakare akadzokera aponeswa. Ndikaikuudza vanhu vaMwari that the 9 that went and never came back to thank God, vakaenda vapora panyama, avo vanoenda vapona pamwe, asi akauya kuzotenda Mwari ndobva apfuga apanda kukumbira, akaenda apora panyama, zvakare akaenda apona pamweya. Wai Jesu ari kuti chienda kutenda kwako kwakuponesa, ari kuti chinogona kunge chakakonzeresa kuti uite maperembudzi imhaka yechivi. And this time waita very lucky yekuti wakasangana naJesu achipfuura achienda kuJerusarema. Saka zvinoreva ndezvekuti izvi agona kushandisa mukana waJesu achipfuura, nemhaka yokuti dai Jesu uyu vakadzokera mukati meguta vakazotadza zvakare vaite maperembudzi pavanodzoka kunze kweguta, it's going to be very unfortunate vanosvikira Jesu asisipo. Saka vaifanira kumushandisa vogona kumutilize achiripo. Jesu ndobva ati kupona hakuna kukwana hama, kupona hakuna kukwana, but wadii kuenda waporeswa zvakare waponeswa. Saka Jesu ndobva vaenda vaine double blessing, vaine adzokera aine double blessing, aina akapora zvakare aenda akapona. Regai ndikuudze vanhu vaMwari that patinodzoka kuzotenda Mwari, Jesu unobva aita chipo chekugona kutiponesa. Maizere chechamwari kuti whenever we come and we thank God for beautiful things that God has done for us in our lives, God is not going to keep silent, but He is also going to bless us with the virtue of salvation in our lives. Jesu ari kuti ona makadzoka tezotenda pandikakuitira zvakanaka, ipapo ndakugona kuziva kuti muri grateful, na makadaro chete ndakugona kukuponesai. Saka anonzi sumuka uende, kutenda kwako kwakuporesa, zvakare kutenda kwako kwakuponesa. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, patatanga vhesi rabudisa pachena kuti Jesu akanga ari munzira yekuenda kuJerusarema. Saka zvazvinoreva ndezvekuti izvo kana Jesu aita bipi o aita miracle ari munzira kuenda kuJerusarema, zvaiva normal ndezvekuti varume ava vadzoke Jesu wacho aenda. But Bhaibheri riri kubusa pachena kuti pavakaenda ndobva wanadzoka kuya kuzotenda, akasvikira Jesu akamira panzvimbo yakanga akamira. Wai Jesu aiva akamira panzvimbo yakanga akamira, aizviitira kuti vanoenda kana voda kudzoka vasazoshayiri, vasazowana reason yokuti Jesu toida kudzoka kuti akuzokutendai asi tikasvikira musisipo. Jesu ndokubva amboita sekunge akansela jeni yake, ndokubva aramba akamira sekunge aiziva kuti pavarume vandaendesa
kuti vanorapwa nemuprista pane vachadzoka kuyakuzotenda. Ndobva Jesu aramba akamira panzvimbo yaakanga akamira. Ndikandikudzai vanhu vaMwari that Christ is still standing on the same place. Vaizere chechi yaMwari kuti Jesu achiri akamira panzvimbo yaakanga akamira. Patikanamatira fees ndobva Jesu atipa. Jesu ari kuti panzvimbo yavakanamatira mukandiwana makadzoka munondiwana ipapo muchazotenda. Jesu ari kuti I'm still standing on the same place. Yandandakamira imi papakati accident vazhinji vakaparara mucharangarai, but Christ is still saying pandandakamira paya zvichiitika ndikakuitirai zvakanaka muupenyu, I'm still standing on the same place. Jesu ari kuti ndichiri ndakamira panzvimbo yandandakamira imi chekudya nyika yechishaya chokudya. When Christ was providing us with well-being in life, Jesu ari kuti I'm still standing on the same place. Jesu chiri akamira panzvimbo yakanga akamira payakatitira zvikuru kuitira kuti patinodzoka kuyakuzotenda tisaite reason yekuti Jesu takakuwanai asi makanga musisipo. Saka Jesu aripo, Christ is still standing on the same place. Ndikandikudzei hama mangwanani ano kuti Jesu unotsvaka vanhu vanouya kuzotenda kana Jesu atiitira zvakanaka. Vazhinji vedu takapiwa mabasa, vazhinji vedu takadzidza takagraduate, vadzidzi vedu takapiwa varume navakadzi vanotya Mwari, vadzidzi vedu were given the gift of life, vadzidzi vedu takapiwa business opportunities, vadzidzi vedu takapiwa zvinhu zvakawanda. And kana tikanyanya kuzotenda, Jesu ari kuti nyaya yekuponeswa inogona kukona. Waipa kuti kuponeswa kunowanzopiwa vatenda pazvidiki zvavapiwa nezvikuru zvavapiwa naMwari panyika. Saka Bhaibheri rinobusa pachena kuti akanzi enda kutenda kwako kwakuponesa. Maizere chechi yaMwari, maizere chechi yaMwari kuti kudenga kunogona kusara vanhu vakambokomborwa naJesu panyika. Vanogona kutosara kudenga Jesu akambovakomborera asi vakamira vasina kuzotenda Mwari pazvishoma zvavakaita. Mangwanani ano tinamati vanoti Mwari kudenga atibatsirei upenyu hwatiri kurarama. God, we want to be very grateful of the blessings that you have given us. Da kuti tigone kugamuchira nekutenda zvizhinji Mwari zvamakatiitira. Pane icho neicho, pane chocho neicho chamakatiitira. But God, help us to be grateful. Tibatsirewo Mwari kuvimbika mugotibatsira kuva grateful pazvizhinji zvamakatiitira. Tine zvizhinji zvatakaitirwa naMwari, but vazhinji vedu hatiri kuzotenda Mwari kana achikatiitira. Vamwe vedu are not even faithful pane zvegumi nezvipo. Asi God has been so faithful to us. But mangwanani anoti Mwari kudenga tibatsireiwo upenyu hwatararama sofa. Tinoona zvizhinji zvamakatiitira, tibatsirewo kuya kuzotenda kana muchinge matiitira zvinhu zvakanaka. Ngatikotamsei uso hwedu tione kuya kunamata. Tenzi wokudenga, tinokutendai panguva dzino dzamangwanani. Ndokutendai nerudo rwamuinaro kuvatadzi nechipo cheupenyu chamunopa isusu nekutichengeta kunyange nedenda reCovid. Mangwanani ano tinonamata tichikumbira nekutenda zvizhinji zvamakatiitira mukati meupenyu. Mwari, tikatanga kuzvitarisa zvishoma, hazvisi zvishoma, vakawandisa, we cannot even name them by names. Asi mangwanani ano namata wedu unoti Mwari tibatsirei kunzwisisa nekutenda zvikuru zvamakatiitira. Vamwe vedu takamborwara tikapinda muchipatara asi Jesu makatirapa. Vamwe vedu takamboita tsaona mukati memugwagwa Jesu mukatiponesa. Vamwe vedu takatomboadmitwa namhaka yeCovid but Mwari makatiponesa. Some of us vakatiita zvikuru zvekuti hatigone kutaura namazita but Jesu makatichengeta. Wewo nesu tive vanhu vanogona kutenda kana machinge matiitira zvakanaka. Uyu munamati wedu tinamata zvose nezita raJesu. Amen. Imba zvekundeni mazwi eupenyu ngandione kunakawo mazwi eupenyu mazwi akanaka anondidzidzisa mazwi akanaka mazwi eupenyu
ka mazwi upenyu Kristu anowapalese mazwi upenyu Inzwanyi imwi watadzi mazwi upenyu Anotipatese tinozoa wake mazwi aya akanaka mazwi upenyu mazwi aya akanaka mazwi upenyu Raura zevangerero mazwi upenyu Lese vachasunungurwa Jesu muponesi Unotichenura tipinde kumusha mazwi aya akanaka mazwi upenyu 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 Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa Sendichiri mwana wake Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa Ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira Ndaponeswa ngero parake renyenye Sendichiri mwana wake Ndinotondera muponesi Ndichiri kufunga ndiye Ndiri kuimba nguva dzese Ngerudo rukuru rwake Ndaponeswa ngero parake renyenye Sendichiri mwana wake Ndichamuona mambo wangu Ndoita mutemo wake Achiri kunditungamira Dakara kumusha kwake Ndaponeswa ngero parake renyenye Sendichiri mwana wake Chiripo chiremba kudenga Chinondimirira ini Tichaenda ngekukasika Kumusha wake wotenzi Ndaponeswa ngero parake renyenye
oneswa Sendichiri mwana wake Ndaponeswa Ngero para kere nyenye Ndaponeswa Sendichiri